The DA, which is part of South Africa's coalition government, made this call following the Zimbabwean government's intensified crackdown on the democracy activists. Mune Zimbabwe pane mashoko anobva kuSouth Africa nekuda vachikuona kuti aiwa kubatwa kuitwa maactivist emunyika yeZimbabwe kukepchwa kwauri kuitiwa aiwa hasisiri necessary. Pane mashoko avanobuda vachitaura kuti bva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda munhau pana pamupindulo vanyora vachiti in a statement issued on Friday 2 August, the DA spokesperson on international relations and cooperation, Emma Louise Powell MP, condemned the ZANU-PF government to the repression of civil society. Tichipinda mustatement ravo vanyora vachiti the Democratic Alliance calls on Minister of International Relations and Cooperation Ronald Lamon to exercise South Africa's right as a member of SADC and urgently demand that the 44th Ordinary SADC Summit of Heads of State and Government, scheduled to be held on 17 August 2024 in Harare, Zimbabwe, be moved to a different location. Mashoko ari kubuda panapa kuSouth Africa tiona vachiti aiwa South Africa vari kuisa Ramaphosa pakuona vachimuti aiwa ngaakwanise ngaamupushe kuti aiwa Zimbabwe irege kuitirwa this upcoming SADC summit. Tudze mafunguro enyu mamaona manyorero aitiwa tsamba yabva South Africa. Pinai comment section medu mudze mafunguro enyu musangano subscribe or like, turn on the bell icon.